Maita mugari pamusoro ma presidents political parties ari pano pamusoro vagari vemuno muchinhoi pamusoro vanhu vakadzvinyirirwa naMugabe. Tiri pano nhasi ndoda kutanga kutenda maorganizers this program yema youth promotion, youth mobilization. But chandinoda kutanga ndapoint out ndechekudai zvataurwa navambira kuti you are not aware kuti we are standing on hollowed ground pada. We are standing on hollowed ground because of the 7 comrades vakafira pambira. We are standing on hollowed ground because yechirorodzira chiri papa. Kana munhu wakatsika patsvene unofana kutya. Now, zvinorevei and what are the implications zokuti vanhu veZimbabwe avakafa nevamwe vakawanda to liberate this country? Kozovanwa mumwe munhu aitwa liberated anorambidza what we fought for to liberate the people of Zimbabwe. We fought to be free. Now, zvakaitwa kuno tichiorganize musangano uno is a shame. It's unconstitutional, it's illegal. And it's a serious negation of the liberation struggle objectives and objectives dzakadziripo. Because kana uchirivhesa nyaya yekuti vanhu vakarwira kuti vave free, vanhu vakarwira to have freedom of association and freedom of assembly, iwo rivhesa that nokuti uri mupurisa and you are an employee of government. No, please. Atiri kuthreatana, but you must understand kuti kana uri mupurisa you are there to enforce the law, not to breach it. If the guards cannot guard, who is going to guard the guards? Now, why should we come in the forest like this? No freedom yacho here yakarwirwa. Toda kuenda panyaya yechipiri. Munoona taungana pano nematungamiriri vesa. Chisoonekwi kai. Kuti inini ndavangombo tigare pamwe chete next door. Inini ndavambira tigare next door. Now, tinofanira ku understand why the leadership is coming together. Pane political culture yemunyika muno yakasetwa kudhara yokuti munhu anofoma party to attack, not for the sake of enhancing and collaborating together, but for the sake of competition with another opposition party. Now, to me, that is a very wrong culture. And we have come here to testify to you that we are stopping that culture. Yes. Tirikumisa culture a competition amongst us. We are here to testify that we are making a commitment. We have 2 things. Whether you like it or not, whether unechi party chakwana chi, achifi chakasunungura vana veZimbabwe, what you have to understand, unless we come together to cooperate, but we need to cooperate to one word: tolerance. Hakuna democracy inovakwa nevanhu vasiri democratic. We must show tolerance amongst all these parties dhiri panapa. So whether ndewe Zunde, whether ndewe, that is immaterial. So musi unono tiri pamusangano titi varume
We have two aspirations. Tine tarisiro zviri zitarisiro dzine shungu dzevanhu veZimbabwe. Shungu yokutanga ndeyekuti tinofanira kubatana tifight for reforms. Hatigoni kuenda kuelection vanhu vaine doubt kuti tiri kunochinja here kana kuti hatichinji. Panyaya yemareforms ipapo chinhu chinodiwa ndechekumeka sure kuti administration yema-elections is free and fair. Now, ndakadangana neZeki panapa. Zeki referee. Now, if you have a referee who throws the whistle away and joins the other team, is no longer a referee. Musudo unono kwakaita game race Dynamos neHighlanders. Dynamos yamwisa. Yakatanga yeHighlanders here. Dynamos yabiridzira. Because it was an offside kick. Ndakaona ndakanga ndichiona TV but this is offside. But at the end of the day, referee akati it's a goal. It's a goal. Aditika zvakazobudamo ibongozozo. Those are three Zeki. If you don't become an impartial referee, then you are creating conditions for violence. Nokuti isu hatisi kuzonomira tichidirwa tichiwa sematemba takasungura from top to bottom. Together, stronger, ndo chinhu chokutanga. Ivo veZeki vanozviziva. Toda kuita ukama navo kuti vave ma-impartial referees. Kwete kurwisana navo. We have nothing against Magarao as a person, but she is performing a responsibility to make sure that the elections are free and fair and unquestionable. Chechipiri nyaya constitution. Mama reforms hip-hop. The rule of law. Ndinoshamiswa mukomana anonzi Mudede. Achimira chaizvo kuti hatidi kumboona vediaspora, hatidi ma-aliens. Koyo zviwawa vari kudewi. Ndirini wakaita zviwawa muZimbabwe. Why do you point out about other aliens? After all, they are Zimbabweans. They are third to fourth generation Zimbabwe. And vauri kurambidza kuti vave vazovhota vacho vari kudiaspora ndo vari kusustaina this country. Chamunodai mari dzavo nhai, asi kuti vavhota hamudi. And iwewe Mudede, you have gone beyond retirement age. You are a civil servant who don't talk about temper politics. The constitution is very clear. Munhu wese ane right to vote. Yes. And the constitution says ZEC shall provide. ZEC shall provide that munhu wese are registered agovota. Tine new system iri kuuya yeBVR. Musatye zvenyu. Kana zani inotya BVR. Why? Because kuna vanhu vakachizomuka vakafa 100 years onzi waakuvhota anomuka ari papi. We want to make sure kuti vanhu ivavo havavhoti ruviri, havamuki futi akafa havoti. We also have to make sure kuti pane paita dispute komakotsi basa rayo nderei. We need independent judiciary inomeka sure kuti yaita adjudicate vanhu kuti we organize. I'm very glad kuti varada kutraya kutanga kutesta izvozvo kuchiundura by election. Ndanzwa kuti ZEC yakati veduwe zvinhu zvamuri kukomplaina tozviziva. Ende itese nemakommissions timbonoona kuti kuchiundura zvinofamba sei. Vachaone chisingaonekwiko. Because ZANU hairegi kubira, ZANU hairegi kurova, because itsika yayo. That's in their DNA. Itsika yayo. Zvimwe zvakawanda zvatingada kutaura, but these are the basic ones. Handinoti macro issues, micro issues ndo angataurwa nemabiya yangu. Violence, coercion, intimidation.
ndakadzwa musi unooni one of the vice president ari meeting ndozvitwa zvavataura pameeting mavo vakomana tinodyiwa zvinotoita sei a whole vice president ataura kuti vanhu ngaro a whole vice president to advocate for violence against the people who are liberator here. So, what are they doing? They are going to build up bases. Don't worry. What stops us from building our own bases? But we don't want violence. But we don't want people to be victims. Chechipiri traditional leaders ndakatenderera nyika ino iyi ndichiona vanhu vechikuru masabhuku madzishe vamwe vakazondiudza zvikanzi vatsvangirai kana akakuudzai kuti muye mutione endai munomukudza munhu iyeye nokuti nesuwo tanzwa nokudzvinyirirwa nezano. So I'm very glad with the program yandakaita ndichitaura nemadzishe ngavaregere. All they need to do is that munyika mangu handidi violence. Period. Another one. So why are they being abused? Chimo, the role of the security sector. Vakomana vari soldier nechipurisa ngavazive kuti vane constitutional obligations kuti vasapindire munyaya dzema-elections. Chete isati mutsana nawo isusu nyangwa tikachinja nyika ino kototanga kutsvaga mamasoja iye aripo totanga kutsvaga mapurisa iye aripo zvinoitawo here izvo. The change we are looking for, Amazam, is change benefita munhu wese. Now, the second aspiration, I'm not going to sit until I talk about that. Second aspiration, how do we end Mugabe's rule? Munhu kana akura mukamuti ero anoti ndiurayi urikuzvinzwa pari zvino ngatitange tati baba vamugabe pane zvamakagonawo asi taona kuti aya mamboenda manozorora. Urikuzwa approach yangu unoziva vamwe vanofanira kuti mukatodaro vanomukomberedza vaya vanobva vati maona vada kuzvuzvurudzai neparodhi iye manje obva ati vakati zvakadaro ndofirapo unomudi unobva kuti mukabe zvino achafunge chii hapana chaachafunga kungobvunza vanzi kuti madya matibikira sanzere vanobhenefita ndivana akasukuwere nemamatsotsi vana zviwawo nevamwesa vari araundi vari kuramba chii kana ari upenyu toramba tichidya muri kuzvinzwa. Vakatora land vakatora madiamonds vakati zvino vari tora fuel iyo command agriculture iri kubhenefita mashefu handidika saka munoreva kuti vanhu ivava vakangoti mugabe aende asi isusu tiri kuti vamugabe. The only way out of this quagmire yafesa nyika ndokuti chiendai munozorora tokuprotektai vakagara ikoko musatye zvenyu itai kuti vana ava vasumuke vaende mberi. Mugabe anoenda sei? Mugabe anoenda kana tabatana taumba chinhu chimwe chete. Muruziva ndiri kutaura vatungamiriri all the political parties that we have to change political culture and direction. We all have to sing one song. Tofamba tese takaumba chinhu chimwe chete ndokuti vana vasaita confused. Mukauya muchiti indirichi worovana umo voconfusana. Let's not confuse our own people. And I'm so glad that the debate we have begun is to build coalition. Now, coalition amongst ourselves. No. And I agree. Kuti kana paine munhu anofana kunoitwa recruited back kuona kuti nyika iri kuenda kupi vanhu vezano. Because this takasundura kudhara kaizvo. Saka vasina kusundura ndo vanofana kunyengo vauye mune vamwe. You know the recent survey yakataura ikati 25% of ZANU-PF supporters vanoti
coalition not the only way out. Vedu, the mama pakoese, including MDC, 60%. No, the only way to resolve this crisis is for the coalition. Now, Ukabata is a 60%, it's 80%, which means that the majority of people, the only way out of this crisis is to motivate, re-energize the base, a combined effort. So what does it mean to you? Atidilano anofamba wachiti uyo ndio MPP go. Uyo ndio chakati. That is a mark of balance. There is a distinction between the ZANU-PF authoritarian rule and the whole democratic movement against ZANU-PF. Then we must succeed. The other thing, youth mobilization. And I just want to jump on my youth. I think what's it? Bafana, we are leaving you a legacy. A legacy of democratization. A legacy of which you have to respect the will of the people. Icona which were used as cannon fodder in Murima youth, as cannon fodder against the other youth. What you should start building is to develop your leadership skills so that you can take over from us. Atili kusiya mgende guys. Atili kusiya mgende. Isuzu wana chakira chichacha patineta. Tapeza tosira wangu, but you must be prepared to take over that leadership and continue with the struggle for the people. But it's likely to make it. Mu politics amusi mokuchaka mari. If you want to be a public servant, then you must be prepared to sacrifice for the public good. That's why we have so many political parties. All of my political parties don't go to marry. Afarane ma church man. Aga church. Muruna mata Jesu upigo. Zaru mwechete. Itu na nditi. Muna mparanzanda pana pandiani. Di Mugabega, ne ZANU-PF. And we should all focus on that. Why should we focus on not talking about Inini, I'm prepared to do those two things. You have to choose, my political leaders. You have to choose between trust and tolerance. Are you going to work with me on the basis of trust? Yes. Are you going to work with me on the basis of tolerance? Kana ukasa anza mvuze iwoyo ziwakuti kana nikacheuka unenge uchindirima basai. And I'm not going to accept that. Tapeza ishi. Tichazoya todzidzisana. Voter registration, voter education, youth mobilization are part of the programs that tinofana kuita intensify. Atisatatanga. Tichapinda na mudzimba umu tichimutsana. Kuti ndioda kusara uchitengesa here kana kutenda pamwe chete tinosunungura nyika. As well. So the challenge I look about my youth. The challenge I look about my youth. They go to one. Zivai kuti murukuti, what is your objective? Zivai kuti murupa anu motivation. Mazwana kune ma social media. Use the social media to mobilize the youth. Tikwanise tese. So from now on, atini Discord. Atini kuya kozo takasunga ngombe ne dongi. We must all sing the same song. Come the next election, Mugabe will be history. I want to thank you.